Baba prosper vaya baba prosper vaya baba. Kutengwa tengwa nemukadzi wavo 5 years chamwari 6 years here akachengeta secret iyo yemukadzi uyu. Zvazotanga kupenga manje ndopa vaya achipenga taura ndimi dza Jeremiah dzataura na prosper. Achinongedza nongedza paaka kanda mukadzi murume wake nemaitira akaita ese baba zvakanga. Mamuka se baba makadiko ikoko tinani shua kudemba kwenyuku munhu wese munoona zviri kukanganisa pfungwa dzevanhu vakawanda kuteta sekunge iwe watova benzi wakupenga amai vaendaenda kumba kwavo ini vachichema chema zvikuru musi wandavatakura ndindakavatakura nemota yekubasa yaivakumbira kuti vatakurwurisiwa kupiritoria kuti vakwire bhazi rekuenda kumusha nezvinhu zvavo zvese ndikazvirongedza mubhaki yangu miye ndikaboperera ndikasachitende ndikaenda navo kubosman uku ndikanovasiya ikoku yoku asi munzira vamwe vaiverenga vakaverenga mari yakawanda yavaiunganidza apa ndikati ndeizvanzio mari yandaichengeta yangu yandaiisa pasaidi ndichisa zvangu pasaidi vazoburisa imwe bundu ndikati ikizvanzi aii ndiyo imwe yaimwoi yakawanda mari yandikaona iyo zvinoi ndikati ku kupamu inga maichema muchiti mari hamuna apa prosi pakaenda nemari yese inga muchine mari madzimai vakati aiwa iyi ndaichengete yangu kandida kuti iye andipoka yake nokuti waitamba society munhu saka pamari ipapo uyu waiti hanzi yatoda kutenga masofa mbacha dzangu mumba mukuruma akati aiwa rekanditenge motokari yangu ona iyi yatinayo yasakara motokari ndaunotenga motokari yedu inofamba mari yedu yakawanda mota yacho yandaratidzwako iri toachipa kuma 17,000 uku saka mari yedu iri kusvika kuma 35 iyi yakawandisa tinosara nechenji yacho asi vakungoti aiwa ndeyangu yakazodai saka nguva iyoyo zvakandibata pamari apo ndakangonyumwa baba ndakanyumwa chuwa ndikatonzwa ane yangu yakutonditaura kuti no ipo papa ndofanira kuti munoziva chii madzimai munhu akauraya prosperka kumberuko zvichabuda muchatozinzwa kana nemi kwamunenge muri muchatonzwa kuti munhu akauraya prosper ndouyu zvichatobuda chete munhu arove manje munhu iyeye kana akamurayira chii zvichabuda zvese vakanyarara takafamba nguva refu vakanyarara zii vana kutaura vakatozita kutasvika vakuda kundipa mari kuye ndikati mungandipe mari imimi imi muri kutotambudzika makuenda kumusha zvachose ii ndiri pabasa ndiri kuseenza plus mari inoora murume wenyu times 2 neyangu so munondipa mari yei ndobva vazondipa foja ai mwaakutenga foja yakai kutengesa ma11 kubasa uku vakandipa makatoni efoja ndikai kuno ndikagovera vanhu mahara kunaimbozva kuti nditengwa mari foja ndazobvunza vamwe zvikanzi iri kutosvika kuma9,000 foja yese yamatenge yamapa vanhu mahara i ndikatozorwadziwo kuti kuzvino foja yemabi yangu afa uyu kana kuti wasakatika waenda uyu ndangopa vanhu futi mahara vandisina basa navo orit ndikunyarara mufunge nguva isei kuchechi tinoenda naye asi hanzvadzi yake yakabvunza pachechi apakare pamukapedzera kutoona tira akati hanzvadzi yemukadzi mudiki godwin akati nhaye ndoda kubvunzawo ishe uyu munhu ati kutarisa nezvaye amuchakabvu kana chii shuwa akapindura kati munhu iye akatofa mweya wake uri kutsungurudzika kwazvo kana paari hamumbomuona akafa ndobva angonyarara haana kumboenderera mberi nekutaura zvimwe zvinhu futi saka iye wakabva angonyararawo futi neniini ndobva ndakatozomubvunza kati kwanongotanga nokuti akafa vasinakutsanangura mufiro wacho nokudidi chiko takatotaura nemadzimai angu takuno asi hamenu prosper uchari kubva atadza kuzikanika kana kusaini yekuti kupi zvinoonai manje mukafunga kuti munhu anouraya murume wake nesando hanzi akangoti pindei mumba ndokurara semunhu anga aneta achiziva kuti mangwana ichamukira kuenda kwandoda kuenda iye ndokutarisa sando iyeyi handiti mari payakaiswa naprosi pari kupaziva ndokutarisa sando ndokuona pane sando apa aitofunga zvebanga zvino akaona hapana chaakaona padhuze sando akati ya iyi ndo munhu ye ari kutoti frofro ndeyakangonzi musoro ka1 ka ndokuboora musoro uyu saka ropa rakabuda riene rikazomuchisa futi mairai vakazotya ropa riye raakuyerera seoiri so richienda pasi so iye ndokubva vaita inenge tsitsi ndokuvisa piro uku kuti vange vane muyangatira kumubata so vakunzwa tsitsi
iye ndobva ati kuri kuitei apa chitondipedzesewa ndiurayaka riwani nguva ndiurayaka ndipedzese zvako ndopa akapedzera kuita izvozvi saka manje ndikuona kuti shuwa apa ndakubatikidzwa manje nenhengi kwakucheka nokuti vakabvunzwa kunzi ko maicheka nei nemapurisa aya pamwe nemapostora namuvha zvikanzi ndaicheka nebanga ndochanga roko huye nebanga mumu pabondo paya ndotora foshoro ndedimbura kumakumo ndizvozvo vakacheka vakacheka nyama yesei pakasara bondo tora foshoro vorovaka mapisipisi avai hanzi nokuti vakambotanga vamusumudza kuti vaende naye akadaro ndokuona akurema vamutadzirira ndosaka vakazoita mapisipisi aya andaona kuti handingagoni kumutakura mapisi aya achisungirira mamwe achisungirira mamwe ndokuisa muwiribhara koko vamukanoviga dzimba dzevanhu sei makaenda ikoko zvikaa ndakaona kuti ndiende kure naye ndinotowana anondibata saka ndakaziva imba isina munhu ipapo isati yapera kugadzirwa haina munhu padhuzapa ndakanocherera mapatsi ipapo mamwe ndobva ndacherera pane umwe ndakaziva kuti ichi chidhakwa ndete chidziva chinomwa zvokuti dhuwa hawanike pamba ndobva ndacherera futi ipapo zvikanzi kokuzasi kwamukazienda kutoere zvikanzi kuye uku murume wopaye muzimbabwe bati anopenga pfungwa dzaka dzina kukwana ndobva ndaona kuti ipo paya ndinongocherera praiti nendiita paya ndobva ndakanda mutoere ndokufushira dhaka rese rinenge rakata dutu rikunaiwa nemvura kare ndokufushira mugomba mi ndokufushira rese ndokupedza ndokutora wiribharawa ndokudzokera kumba mufunge baba munhu usiku zvikuna kuti vakatorera kumafo vachiita basa rakadai asi onyarira makore ese aya vakatiziva vachitoya kuno tichivaona tichivamhorotsapa vachitoenda zvavo zvakaoma baba hamai nokutonga kwamwari pakadai apa asi ivo ndaona zvata kuti prosa vakuvashungurudza kana kuti kwese uku ndio vakaburitsa nyaya yekumusha kwavo nemhuri yavo vakafamba apa prosa vari pamberi vakati vageza anomira apa ubvunza kuti togeza kuti ushaine zvako wakadii kundi inini ndichitambudzika ndiri musango wakadii kundi nditorewo ndiise kuhama dzangu wakadii kuzodza hama dzangu unodzitora kana usina tichaonana chete ndo akazosvika kutaura hama dzake namai vake nababa vake ndokuuya nawo kuno mukoma wakanogara kuninguko akamutorawo kujobheg uku kuuya kuno ndo vakanga vakaungana ndopaaitaura nyaya yese iyoyi zvokuti mamwe mapatsi acho asati atore ikuko kutoereti anga achinzi nhasi kana kuti mangwana mandi asi ndofunga mandi mangwana ndopaari kurofukunura mamwe but pari kutoda chei chinechera chitero b nokuti itoere tacho yakazofushirwa yakura yauda chitero b chinechera paya kuti vazoona vakasungirira vanoisa purastiki vaisiputira machira voisa purastiki voisa miye vachingodaro ndozvavaiita musoro wacho isi takatotumirwa pikicha panapa ungatobooka panapa nesando zvino munofunga kuti munhu akadaro asi kuona kwandaita nezvavari kuvanhu vachitaura kuti kuonda kwavaitaka ivo vangonzi uya ureurure upedze izvi ufe vari kufa kana kujeriko vari kuvaisa uku havana mazuva vari kungonofa vari kungofa ega vageretso havasisina kuita mushe saka asi ngozi yavasiya kuvana mumhuri yekwavo kumamai ava ibig trouble kana vasingagoni kuzvigadzira vanhu vacho ivavo vanopera kufa vese vese kutopu vese baba zvakaomba.